Imimi mukafamba after straight kune mota ine mahazards tondobira ipapo. Oh, alright. Network iri kutonetsa. Network mawa. Baraba. Abasiri. Ngone mota ngedo pinda. Baba wavari vakavasa. Oh, vangochi ndichipindai. Ndo ndichipindai. Ndova kuti pinda. Ndichipindai. Baba wavari kwa. Baba wamiswa mota yavo. Iko kutowanda iko kuko ne type yemota. Vane vachitori kupereta. Anti ine number plate yetaxi iri. Ayo akuta zvelaini. Okay guys, tave kumaStands. Share life. Once we are with you all day. Yeah, ngatigare pano tisina secret. Share life guys, share life. Hands, are you okay? Yes, Tina. Why wouldn't I? Why wouldn't I be okay? I'm very much okay. Share life guys. Share life. Takwenda kumaStands. Takwenda tumunoona maStands. Share life. Hello? Matauya. Garosho ni vanhu munota nemi. Ndofana kurelaxa uchidzikamira. Kudzikamira kana kagara nevanhu munota. Benilda zvirisei. Yes, Benilda. Ndakagara nevanhu munota sandifa kudzikamira zvasikana kumaita seko. Challenge ndakangomirira asandavingwa. Asanda approachiwa ndakangomirira kudhinda munhu. Ndakamirira kudhinda munhu. Asandauya ndakangomirira. Ndakangomirira. Vamira. Handimaona ndikuita live ndichikupai. Ndikuita live ndichikupai update yepese pandiri kufamba. Saka nhari kutsvaga ndiri kunetsa kuwana here guys. Ndiri kunetsa kuwana here. Munhu ari kutokudza ndiri pakati. Ndiri palive, ndiri pakati. Ndiri kunetsa kuwana here. Sezvo zvichideva ngautoya kuno kumaStands kuno kuDonbrook kune ground rakanaka chose. Kuno kuDonbrook kwatiri kuenda uko. Kune ziground rakanaka rekuti hakuna kana munhu anobata guys. Hakuna. Ukubva apa kutangira apa. Pane makebhini apo ndevekanzuro wakapiwa. Kumberi kwako neimwe cooperative yakapiwa kudhara uko. Alright. Stand yenyu. Ndo maStand enyu ndikutadzai kunotangira stand enyu yakakura. Ndi yakura. Kopa matombo apa ndipo. Matombo. maStands ese but pamatombo apa pakasiiwa mukatozoona pamepu epaplan yacho matombo akasiiwa pavakiwa apa. Okay. Kuva ndingokungurisa matombo aya. Pakaona no blaster dzinozongotengeswa futi dzedzi. Kana kuita eningi resort area. Yakuti kana kuti mafunctions inoita. Yela? Nai, ngaungudza machaina ngangouya zvaputitsi. Abvisezvo. Ndione mameshini acho. Yela? Apakakurisa. Ora chimendi tarisi. Kana gometi ripamberi penda hatigoni kuona zvikumberi. Oyo. Sirikuina yakakura muri kuona guys. Kwese. Yes, alright. Guys, ina ndichitombonetsa kuwana ini pese pandiri kufamba ndikutaura kuti ndiri pakati izvo ndatoye kuDonbrook kumafatafara kuno ground rose iri guys moti ndikakudubura na kusvika zvanaka umu ndomukudubura kusvika zvanaka umu ha ndokwanosarira kuno kundamukudubura mukatara futi the opposite futi kune matengi kuti munyasona ndiri papi hamusiri kubuda nyasodza ndiri chete matengi aya ndopanjire padhuze paside pa opposite matengi takutotena apa. We are now turning. We are conning. Right? Imwe iyo muri kuona ava makuto kavo. The imwe scheme iyo ava makuto kavo uko. Muri kuona ndichi. Mireti kuenza kutaridza zvakanaka.
yabuda iDonbrook futi iya ningi inonzi chii pensi Sunway City. All right. Mnoga location yangu ndikupai na muvaudze kuti location iri kukandwa naSIS MELLY vari kuti svika paground unyatso kuona kuti unongohumana ungori kuhanda nefoni nekamera ndo marodzi ari kuvhurwa aya nekanzuru. Okay, so haitanzi kuti vanhu vakurumidze kuita kana vapi allocate masenza kuti vakurumidze kuvhura vakakurumidza kubhadhara zvima something pachavo vanokurumidza kucredisa road. Ndomukudubura imwe road yakatovhurwa road ndei vanhu vari ukoko ipatenya iri okay ndo area yacho yese. Okay. Nekuseri kwekakomo uko kundobata kustream yekutafareyo. Okay. Uchenjere motikari chamwari toona kuti kwatiri kuno kwakaipa muchobora kuti kopo munzoti kwaenda kukopora kopo nokurova kopo ava ndo vanhu vemadeveloper vakaisa zvinhu zvavo madeveloper ndio akaisa zvinhu zvokuvakisa apa izvi zvavepo izvi. Vanhu vari kutevera wena vari kombi masiro apatamire mugomo wakwidza wotopinda mugomo nepamba hakura kwatabva kuviri we masenda akakura. Yeah, the place is big. Yeah, it's big yo. ikasiwa ikaitwa resort inotonaka zvekuti baita chiro area pana pana ngajwa machiuya pamaway function vachibva kwachiya kunoko hatinde zvakaita na Paradise Gardens. Munhu mutema hatani kufunga saka vamugape vava vakanaka vakaita kuti pfungwa dzevanhu dzivhurike. Ana utsvaga mari developer zani angafanira kudevelopa pure gold pure gold neshelter Zimbabwe and pure gold. Okay, pure gold and shelter Zimbabwe. Apart is a road wena itori new one inga musikumira aya masenza ariko guys aya masenza iyi road itoiswa new one ish pato ito haisina tobopera yakangodigwa tara I think ka 1 ish vatovhura road yevamwe vane vakaloketwa masenza avo momo iyi road neiyo inodzika neukoko vari kutovhura marodhi wena kutovhura marodhi vari kutovhura marodhi inga pakanaka nana matombo akana azodhurwa zvapanenge paita vanobvisa matombo anogara anokurashiwa ende kukauya munhu wechimushini chemachaina chianoita mari kumatombo cheri uri sei cheri wakadzokera here nhai cheri wakadzokera here nditori muharare wakadzokera here that zimuchiki usadaro kuzimba kumusha kwenyu ndokwenyu kunoku kuuk hakusi kwenyu iye akatovhurwa futi imwe road ishi vari kutoita wena developer wacho ari kutomira hasi kutomira no problem takutobuda kapanapa hey kwamuna kuti dei mazatata ene maambrella nai jesu wangu maiwe nditoburika ipapa sikana tokoburikira ipapapo handokotosvira kunonezwa rekuzimbabwe maiwe atosva zvedu hei ndipekecheke chocho hayaya because ndatsva ndingatogwara nezuva iri isu tasacrifice tinopiwa pakanaka
Sacrifice. You are doing. I'm not sacrificing. I mean, you did it for yourself. Yes, I'm not sacrificing because you are doing it for yourself. Ari pa phone. Mazviitira kuti munyatsoona kuti muri kuda kupinda. Indodaro tsvagai pakona. Munitsazokai pakona. Madza munitsazokai pakona ndo andiri kutoda. Uda pakona. Panenge pachipinda munhu wese chiti moro yalo. Ndazora sunscreen. Patiri panapa kai. This is pure gold. Okay. Shelter Zimbabwe uzasuko. Okay. Kunoza vari kuita. This is the level that we want to reach. All right. But we only do this after allocation has been done. Allocation yaitwa. Toshigara pasi ndizvinopa kuti quotation ide panapa marodzi edu $10. Right? Azoti $3. Bari $1. Tichidaro naika. Tirodi dziforwe. This is what others have done. So isusu goes asati apo allocation kuti ndikunongedzere kuti yenyu stand ndei titazoziva kana pane allocation tinotoziva kuti right allocation patapiwa pana marodzi edu 10 km topa kuti ina zero akapegwa masenti unobata mafuta unobata full fund all these things are so inenge yanya yekuti kana muchinge maaloketi wastand yenyu sawa ni fast anditi stand yenyu 2550 kana pasina terimwe bag vanobva vatoita so that is the next process. But this is the general rule. Suppose the general association and this goes to reaction. This goes to the kuno vatotanga ava right guys apa pandoma stands tasvika kunzvimbo yeDornbrook ndo kwatiri kuripota tiri reporting live tiri kuDornbrook right so it is pure gold and just property ndizvo pure gold and just property ndo vakati madevelopers ari kunoko so pure gold yatotanga vanhu vacho vakatoallocatwa mastendi avo vakatoallocatwa mastenzi so pachavo vakatoita contributions avo kuti vavhure marodhi avo saka this is imwe rodhi iyi yamaona itotangwa kuti ichigadzirwa then taona dzimwe nechekumashure uku irodhi dzavo dzichienda mberi dzakadaro handimaona so city of Harare yakatoisawo chikwangwani chayo ichi chiri apa apa apachabvumidzwi kurima handi muri kuona pane vakatoallocatwa mastendi waya city of Harare no cultivation kuda kuti apapa hapanei nemunhu achauya ndezvekanza ningikiri kuti zvigofamba sei handimaona so ndo nyaya yacho iripo muri kuona tichienda takadai so mastenzi aripo ende chekutanga chiripo zvacho authentic vari registered nekanzuru vari kutoshanda nekanzuru that one no doubt at all vari kushanda nekanzuru that one no doubt at all vari kushanda nekanzuru right I think mamaona handitika maona mastenzi akakurisa atingambomapedza atingambokwanisi kufamba tichiendako iri kuitwa apa okay titogona kusvikapo tinoona tione demo houses yacho iri kugadzirwa vanhu vachapiwa maplans alright saka nawaona kuno kunenge wakuitawo zvinhu zvinenge zvichitiwawo nevamwe kunoko hanai guys makundibvunza kuti mari nhasi live yatakaita kudhara guys ina ndichadzokeri kumashure guys takatopedza kune magrupu ariko emawhatsapp evanhu varikuda mastenzi aya vakatopinda kudhara makundibvunza nhasi live dzakaitwa kudhara okay saka iyi stand hanzi ndo demo yemastands ava vakaallocatwa demo yavo ishi hani muri kuona it's how many bedrooms 1 2 3 4 how many bedrooms 5 bedrooms 5 bedrooms idemonstration yemba ishi saka stand kana uchinge watewawana stand yako kunoku ndo zvakaita stand yako kudai so 300 ninge yakakura seizvo zvizvi idemonstration ishi ninge yakakura sezvakaita iyi ndo 300 square meter ishi hani muri kuona ndo 300 square meter saka uchinge watenga ipapapa ndo zvinenge zvakaita stand yako ishi haniona unenge wadi wawana stand inenge yakatokura exactly iyoyi ndo ma 300 square meters aya and you can have this andika iyi plan kana kuti iyo plan yakatosiyana neishi iyo plan nei zvakatosiyana kana waallocatwa stand yako kuno andika it's now a matter kuti tichifinalize kana kuti iyi dzakatosiyana ndimoona kuti yene veranda yone chi yaina itoriwo imwe design yakazvimiririra hanimaona but i 300 square meter zvakare
animaona i300 square meter zvakare. Saka ndoda kuti muone, then vachitovhura avatotanga kudevelopa, vasi kutomira, avatoenda. Ndo vane maziningikira taona uko mazikatapila nemazichichichi. Ndo vataona uko vaya I think. Hani muri kuona. Saka it's just a matter of us finalizing now. Togara pasi mibvunzo yese yami navo. We have a meeting together. We sit down. You ask all the necessary zviripo. But I don't know whether to say this on live or not. Kune zvinhu zvisingatauriki pamalife guys. Amene ndoti noti malife anonetsa anogara ripo. Malife anonetsa anogara ripo. Anozosungirira nevamwe vanhu vasina mhosva. Anomaona. I don't know whether to say this on live kana ndosvita saying. Maybe probably I'll talk nevanhu vari kuma group WhatsApp. Ndo vanchataura nawo. Vanhu vari kuma group WhatsApp vanchataura, but fair guys, chokwadi chiripo vanhu ava vanoshanda nevanhu vekanzuro. Motikari makanzuro, mafoni ekanzuro kwatabva kwakwe nemumakuru anga achipinda. Vari kushanda vese. Saka zvinga zviri kuzoikwa tozodidi vanhu akanzuro chichi achitauriki palife. But the matter of the truth of the matter is these people are together. Ndochokwadi chaicho pachena. Angola saka zvichinda zvakadai. So guys, inangu ndoda pakona sezvakaita iyoyi pakona iyi. Ndoya ndingoda kuitira kuti mugore rangu ngozofunga kushenya po ngo chidongorera vanhu uri mujura uchingoti hello makadini, but inangu ndingasogari kuno. I think where is for me kuno kunde kungoita kuti property zvayo inenge iri property. Yes, investment. Mutara nezva? Wow, munhu angari pakamera woman. Mashona ka guys. Mandi manikikire nya achafambi macomments andichaona achafambi yagumira pane that simchiki party cheri pakona unoona zvese from all angles. Nditoda triple story pakona ndichipota ndichistarisa mayadhe pama next door. Ndichipota chita makuwa. Corrected. Kana mchio kuona skill yevimbo housing cooperative atitenderi kutengesa maSIS. Saka munhu anenge achiuya kuzojoina scheme wova scheme member kwete kuti unonzwa kuti atengesa stand. Ati mari yamuri kubhadhara imari yakabhadharwa nevamwe vese ngosvikira palevel yatiri. Hatina kubhadharisa nedzimwe dzinenge zvizoshandiswa dzemaadministration nezvimwe zvakadaro. Saka that's the official position. Nokuti legally tiri bound ne housing cooperative. Tanga ifuta njaza atina kumayarisa panzwisisa tasvika pakati. Saka iyoyo manje ndio yatinenge tichiteedza mitemo yayo. Mitemo yayo ine patinofanira kunge tichirarama tiri bylaws anenge ainenge achistipulate yekuti one isusu tinenge ma-cooperatives ndeye ma-schemes anenge achidi evanhu vari low income earners handizika right. Vanhu ivavo vanofanira kunge vari munhu asinombobvira aita imba elsewhere. Okay, ndo interview yanga ichitaurwa. Saka paimba iyoyo zvinova kuti imba inenge ine ma-title deeds. Kana une imba isati ana ma-title deeds unogona kupinda. But kana une imba ine ma-title deeds unoita failure because inobuda. Selection pa vetting yavanenge vaita uyu munhu yakamira ndo saka tabva area iyoyo pochionekwa kuti mamembers anenge achiuya kutaura kwaita chairled vachitaura kuti tine mvumo yokuti tireplace mamembers. Tinenge tireplace mamembers achijoina scheme kwete kuti tinotengesa stands. Nokuti isusuwo tinoita ma-application chiti no tiri vanhu vari kuda kuti tikwanise kudini tikwanise kuti tiwane pokuti tigare. Saka kana chitiwa chiti tiwane pokuti tigare hatigona kuzoti isusu tawane pokuti tigare totengesa. Ndo zvakaita kuti pazova nemapay scheme ariko right now. Nokuti kumashure paine housing cooperatives land yaipuwa kuhousing cooperative
housing cooperative yopa mamembers ayo. But iye zvinezvi land aichapuwa housing cooperative. Saka mapay scheme anenge aichia pay scheme ndi director of housing. Saka zvinoreva kuti ivo vanoallocate directly to an individual. Oh, it makes sense. Makateerera ndika guys, nyatsoteerera yapa. Teererai. Munhu anenge achinzi Teererai. unopuwa nepay scheme city council inoallocate directly to an individual. Yopiwa iri muzita rako. Mari dzinenge chidiwa kuti dzizobhadharwa ipapa nokuti panouya allocation letter panenge panozobhadharwa mari inonzi land intrinsic value. Ndiyo mari yokutenga stand kucouncil. Last figure yanga iripo yanga iri around $8 per square meter. Muroti mari inenge chidiwa iyo inokwanisa kuita kuma 2,400 or thereabout. But it's paid over a period of time. Iyoyo munopuwa itime yekuti kuti unopuwa as an individual. Yes. But you can't go to council as an individual, which is to join a scheme. You join scheme through saka nokuti admin inenge ichiitwa na director of housing inenge ichiuya through structure scheme. But pama allocation inouya iri muzita individual aiuya iri muscheme. Saka manzopapa vachitaura kuti pavanenge vaita allocation yavo asara aya zvakuonekwa necouncil kuti yako aita sei. Right. Nokuti panogona panga paita isusu handiti munoziva pekutanga patanga tichitaura kuti pane mamembers akadai, pane namba yakadai so. Zvinoreva kuti mamembers iwaye mama kana achinge asisipo. Land iyoyo zvasiyana nezvazviriko kumashure kuti yaisara iri housing cooperative yochiona kuti yoita sei nezvayo, but iye zvinezvi inosara iri mumaoko ecouncil, and council ndiyo inenge yakudetermine kuti okay kana pakamira pakadai podini kufambiswa. Yes. Pane munhu ane foni here apa iri palive ikino yangu yafreeza titore mubvunzo tingopedza once people vaite mubvunzo tataamira edu pazuva but tawana matotanga chirega zvichingoitwa so that tichingosila dhiri kahwana nditi ona enda ichasa palive iyo iri kuitika tone because yangu yakafreeza saka iri kuonesa not mira ndinoenda pai dzokera this one the ndepa life yacho yotona right ndo patuma questions ndo ndikuda maybe before ndepa life yacho yotona okay, pana isa mubvunzo pana vatimbokonzera taine mubvunzo rubva kuchaunga. Hanzi saka isusu kana takupai kana council yakupa vainoda isu tinozopinda papi. That one, I think the council director was throwing the official line. Why? Because sometimes panama arrangements anenge aitwa between the pay scheme and the council. Between the council and the pay scheme. But if you ask an official person, then the official obviously. Oh yeah, that's what I wanted to answer. Some of the questions they cannot be answered directly per life because this is a life something that is good, but it's still per ground. Imi mogara ku Zimbabwe, guys, you know what happens, right? Munozviziva zvinoitika kuti hapana pekuti ichinziri authentic ava vanhu chokwadi chida kuti chokwadi pachedu vanoshanda nekanzuru vana. So zvimwe se zvinogona kuzoitika zvinoitika through iwe nekanzuru. Ndo chokwadi. Saka zvangodawo munhu anonyatsoziva kuti how it's working in Zim. Then probably that one D omo you can see your answer. Anditika unokwanisa kuona answer yako ipapo. Kuti ndofunga ivo vanenge vachitoziva taenda because we want verification and everything like that, but ivo obviously vanotoshanda nevekanzuru. Ndo saka vachita zvakuita kune imwe information kuti hatizogoni kuti tizive isusu yedu but imimi munenge muchitoziva. Hanzi ko vairamba zvema $8 per square meter izvo. Fanyakazi. That issue ndakataura kuti inini land intrinsic value ansandainzwa. Kana lawyer akataura is going to achataura because inini ku cancel land intrinsic value ndansandainzwa. Because what happens is when it's been allocated, when council allocates you a stake, they will tell you what they require from you. I think let council do their work. Yeah. Let's not be speculative.
panonzi allocation data ino yakasteta mari yeintrinsic neadministration yavachataura zvinotoya zviri paallocation neoffer later iyo allocation. Okay. Yeah. So in other pane way, pane stand number, intrinsic land value neadministration. Okay. so I think council ipapo inozviitira kuti ka yokupai the current position. Maybe it's no longer $8. So they'll give you the official position. I think intrinsic value, everyone knows that when you get a council stand, you pay intrinsic value. Yeah, true. So council will determine what value. No, tatisina kuinzwa. Remember the last time takamboita live na lawyer. Saka vanga vasina kupa state ipapo. Saka pakazoita kunge pakubuda nemakuwa. Antika, and then people had to ask fanyakazi akati handizvizive. So pazotaura nehanzva dzangu iko zvino. People are now saying, takambobvunza nezvazvo, tazvinzwa somewhere, mukati hamuzvizive. So I don't think it's an issue because everybody knows kuti inobhadharwa nekanzuro extensive value inobhadharwa, yes. But hanzi inobhadharwa ne period of time. Then paita abvunza muzoti ndokumbura mundibvunza kuti unogona kutotanga kuvaka wasvika papi. Right. I can answer that one. The shitty. You've come to the ground. You've seen what other people are doing. And a level of development, we pass from sewer pipes and it can. But once there's a sewer pipe and it can, then a person can take occupation. Okay, as long as find a sewer pipe. All right. Okay. So that one, can a passion passes for sewer pipe resume. 2,000 but up to maybe $2,000. Then people can take occupation. All right. And the Murukunza guys, yemaStands and them are low paid workers, right? Malo paid earners vanotambira mari dziri pasi vari kutambura mari vaneta nekudzingirwa rent ye $50 achishaiwa kupera kwemwedzi ndo vanhu vanoqualify kupinda apa. The reason, let me explain to what I've heard here. The reason kuri kuitwa mascreening neinterview yavati tiri kuita mainterview tichibvisa vanhu vasina qualify. The reason being tinonge tagona kubvunza paipa kuti muri kuisibvisa nokaita sei pazvataurwa pano. Kana une stand kuna nokuita mastand 4 ari munhu 1 kuti mna kuita title deeds 6 ari munhu 1 kana uine imwe title deeds pa iyi scheme iya ukwane vari kuda vanhu vasina animona asina title deed anyway ukanyepa kuti ndine title deeds iwewe pavanoenda kuoffice kweka zvinhu zvese zvirimo musystem yavo vonobaya vona kuti une title deeds iwoyo yeku Cranbourne uko kana kuti kugweruko kana kuti kupi andiona you don't qualify immediately hauchato qualify saka iwewe kana usina kumboita stand elsewhere. I don't see the reason why you are not going to qualify because those are kutsvaga izvo kuti wakamboita stand antika wakamboita stand somewhere you don't qualify on this, right? Kana uine stand outside Harare you can still qualify for this. So vasingadi chitungwisa havasi kuda vanhu vari kutarisa asi kunana chegutu kadoma you can okay wokumwe unogona kuita alright hanzi havadi vanhu vari muHarare chete asi kana uri out of unogona kuita uyu abvunza danisa isusu vari kuUK how do we qualify? Okay. Criteria, my requirements I think we indicated zvinodiwa uri kuUK ukangomita my requirements what are the requirements? All right. My requirements aripo council waiting list iripo here iri within the time nofungwa vachazotaura vasati vakutaura vachazokudza kuti inofanira iri yegore ripi kana usina vachatibetsera pay scheme kuti uwane waiting list yako inomita times dzevari kuda ndivika right zvitupa kana uri mukadzi murume wako kana uri murume mudzimai wako mabirth certificate evana ndivika zvinodiwa bank statement inodiwawo zvakare kana pane zvandasiya ndichabatsirwa nachiyapese nasecretary panapa but izvozvo it's obvious vanozvida ndo zvatiri kuanza rinowanikwa handi muri kuzwa language ka saka chindavanhu majanga ndaizoda vanhu vakati changamu handiti then hanzi namba yemaStand yava chirakazi 00 mari asi une bank statement because ndeye vanhu vasina mari scheme yevanhu vasina mari varomboseni right pane mumwe mubvunzo hanzi namba yemaStands ndikuadzeipa papo chavanodira pabank statement ndechekuti une capacity here kuti tikakupa state uchabhadhara. Alright. nditsinire ipapo mama mubvunzo vamwe vanofuirira apa
zvete sezvinhu zvakangonaka kuti atakupa stand unongazoda loan iri yekuvaka ndika tuyo unogona kufunga kuti kanzoda kuzondipa chi loan woti awatsva watokaura capacity yekuvaka kuzowatomira tsvaga loan wodo zotombotsvaga imwe mari samwe vada munhu anokwanisa kuvaka toti handina zvese zvikudiwa izvi ndikuda kubuda refund munokwanisa kundipa refund ye$20 yanakabhadhara here kana kuti zvinenge alright joining fee yaitaurwa I think registration is non-refundable. Unojoina chinhu nhasi makonoda kubuda zvakafanana nekuenda kubhengi inongoti ise $100 yekutanga kana ukapedza mari yako $100 ungaibvunza here kubhengi kuti right pane auye ati nhamba yemaStands yavanayo vari kuziva how iyo kanzuro isati yapedza screening. Right, let me answer that one. I think vanhu vakawanda vari kusara nenyaya yekubvunza yakanyanya kuwandisa handitika maStands angambori 500 but achazi 500 right now also over 200 people have paid. So by the day arikuenda achita sei achiredusa. So it's up to the person kuti uri serious you want to take this. Yeah, that's what I'm saying. It's up to you. Ukanonoka mangwana chaiwo tatakafondwa takatorara nevantu madokanda mari tanorega tiite live tipedze handitika. So in this office we don't know what is happening. Maybe 100 people have paid already. So we don't know. Okay, guys, inzwai munzwe guys, right? Let me address you comment section to other people wakafanana na Grace handitika. I think I'm seeing a lot of tukuida tuita tukumada, and then there's a person like Gail Saruro arikuti matsotsi aya Gail kanaona kuti matsotsi iwewe auna kunzijoina siyana nazvo chirega vari kuda kuvaona kuti vari kuda kuita zvinhu zvivaite and obviously we expect this kind of comments public and maona pavanhu pane vanhu vakawanda so iwewe kungopinda zvachiregera isusu one tabva kukanzuru ikaverify everything is on live antika this gentleman even mafesa out abude pa live havana kuramba tinavo pano antika vakataura kuti no tiri kushanda navo ava antika mumwe mubvunzo yatachida kuzobvunza kukona vakatonziva uye nesu kuno vaticharidze maStands tikauya tikatoonawo vamwe imwe property developer imwe scheme yavanoshanda nayo dzavanadzo scheme yatotanga ito yekufurandi yatovhura marodhi ayo isho pakatova demo house yandaita live kuenda kutaridza kuseruko mademo houses amunozovaka kunoko saka iwe kana waona kuti pari kuda kutsotsiwa iwe uchibva wangojamba wozotsvaga yako wozowana yako chaichai inokuitira anditika hanzi ini ndinayo ikoko but ndiri kuda imwe I don't think kuti unobvunza kuti uite imwe yori kusaidi kuno une mustand mumabvuku unless wakutoza stare mwana Nicola ndozvavataura tichira uri kuSouth Africa yako usina mabhenge ikoko zvinogadzirwa ndozvavataura hanzi ndiri kuida wasi ndine pesti pekuno kuJohn hanzi munongotumira muri you are Zimbabwean iwewe unongotumira anditika woisa statement yavo iroro vanoshandisa iroro uri muZimbabwe ndo zviri important hanzi kana ndisina payslip but ndiri wokungwavha simari ndinayo ndo mavhenda ari kudiwa kumaStands aya ndimi muri kudiwa mavhenda vana mavhenda scheme ndimi muri kudiwa imimi mavhenda hanzi kana uri kudhama force unobvumidzwa here I don't think so hausi kubvumirwa dhama force hausi kubvumirwa kuti neruwa hausi kubvumirwa kuti upinde pamascheme aya hausi kubvumirwa vashandi vemumba ndimi vanhu mutsvakwe vasikana vemumba anditika kana asati ave nematitle deeds ari kuofe allright ndozvavari kutaura kunoqualifya because musystem haumo matitle deeds hanzi chinhu zvaitopinda sei takatanga zvinhu izvi kudhara gurupu ririko kudhara vanhu vakatopinda mugrupu dzari vakabhadhira maregistration ave $20 because registration $100 but isu tatakakumbira kuti can we just put in $20 so that first preference seipapa first preference pano takutopa vakabhadhira $20 vaya kuti vachipedzisa ma8 ndo vamwe vacho vari panapa vatakamira navo pano ndo vatakupa first preference yacho nokuti manzwa zviri kuitika kuti vatange vaitirwa ivo kune vaya vakanga vachida kuzomboona ava kana vazodyirwa ma20 tozodai sorry henyu mozopinda kana zvazosara mozopinda right now tiri kumbomhanya nevari kugrupu vakabvisa $20 avo ndo vanhu vari kutanga kuti vaitiwe maservices aya neni wacho ndirimo because I want to see till vanhu vabata maoffer letters avo anditika munhu abata stand number yake tinenge tingori tese anditika saka isoda madhiari dzakati changam you think out of the box. I wanted to address another issue yekuti as we are going along tichatora members
from just people, random people. Yes, so that one is a part of the admin. Ivava vari panapa. Ivava vari panapa. Yes. And the inner I choose up. Part of the work Eh. Because sometimes get a you choose the child. Please pin the number. Ndakataura zvona machimbozoka nakuti namba yavo makuti namba yani kune guru zvataura takavhura magurupu kudhara tine tu magurupu akazara tandi muri kunzwa kuti hanzi registration kana wabhadhara mari yako hauzoti kwai ndofona chiti kwai ndipewo hauna hakuna refund sezvaunoti kana uchingovhura account yekukebs hauchati ndakuda kuvhura account indipe mari yangu ndakavhurisa account. You don't do that, you just close and go. Kwaito kumbera group tibada ma $20 US. Haushabhadhari $20 US now unyasha. Wakubhadhara $100 zakakwana now because 20 yanga ide kuti changeta verification of which I'm here. Inini hangu ndakazvimirira guys. These stands aripo, they are authentic. Based on what I've heard, is zvino zvanga zvichitikawo ndaona zvandaonawo. Mother, what do you think? Muri kufunga muri mumwe mauya muri mudhari mauya kunoku muchifamba nesunya yemasend mudo stand mafunge mukonei. ndaona kuti zvinhu zviri authentic ndandiri kucancel tikaverifya kuti housing scheme iri registered necity council inohedwa nadirector of housing vakaconfirma director of housing kuti vimbo ine mastands avari kuallocatwa necouncil. Tikabvunza zvekare kuti mastands acho council inawo here ekuti agozopa vanhu vari kupay scheme yevimbo vakaconfirma ikauya paground izvozvi titoconfirma takamira panapa saka hameno vachiri kubvunza kuti kwanisipewo magrupu tibhadhe $100 zacho tombotanga nevakaisa ma20 bato 450 yako nokuti makanga muchiti maida kuti zvidii techiningatiye zvinhu pamwe chete kana tichinyora tonyora tose imi mukati haisitinde mberi ini ndikabhadhara yangu twendi muchiona mamuda kupindira hazviiti kombotanga vari pano hanzvadzi maonawo sei hanzvadzi yangu maionawo sei apo mukutsvagawo stendi mi maonawo sei mbami yatimbonzwa kune hanzvadzi yangu vauyawo mudhayari vavinga isusu ndazviona kuti zvinhu zviri zvakajeka torai pfungwa dzenyu musatye vanhu vari panapa ka ndisi tototanga kuti tiite sei tichange tapedza tikapedza kuma700 edu topfuurira mberi avo vada kuzopinda havo vanozopindawo mumashure havo nokuti vari kutarisa nomumwe muono wakasiyana newataona isi paground nezvataonzwawo paground bebi ono kuti uda pakona sentri ndatanga makona akawanda yeva20 ichaitika nai masikati takapfuura takatokumbira kuti tiite verification. We have done the verification. Hapasisina yema20 vanhu utongobhadhara $100 registration yakakwana handiti avapedza pavandi zvakuenda kucancel saka yatevema mobhadhara maextra ma8 yakakwana then makutopinda under council straight. inonzi chii nyaya yemakona SIS MELLY. I'm sorry ndakutaura chokwadi council ndeyekuita allocation hapana zvekona munoita zvekonawo nemi muvaudza kuti SIS MELLY varudai pakona munozitaura navo muvaudzawo zvepakona kuti SIS MELLY varudawo yapakona imi nhai ndodai pakona guys mazvinzwira andika to those people vanga vabhadhara ma$20 maofisi ari mutauni ndokwatabva nhasi namangwana by Friday, that's the last registration munhu opedzesa yake. To those vanga vasati vabhadhara vachiti ndezvematsotsi guys wakudiwa 450 yako 350 deposit ine $100 yako joining fee anditi ndonge achiriko first come first serve. Saka guys takuda kuti tichipedza tepana pasori yenyu kuti masvata imi tichazotora meeting mberi uko zvindawana matoutanga tikacheka tichingojoinira sezvo vanhu vatiri pa live kuita network anditika right takuto move on. We are now moving forward. Right ndine basa but basa iri iwo ndichatokuinvolve anoti nini andingazvikwanisi ndine zvakawanda zvokuita izvo ndatomirigwe nemekambani ndatonofonera kuti waiwa saka pane vanhu vakawanda pada kupinda ndataura kuti guys apa pasina zvokuti kwakubhadharwa ma20 ema20 tanga takatokumbira registration yanga iri 100 tikati aiwa isati kuzivii tataura toda kusvika paground tinyatsoona kuti zvakamira sei anditika and tikasvikawo paground pano takaona mamiriro zvakaita tikati isusu vanoda guys let's go ahead vari kudhauta chimbosarai kumasure isusu vari paground tauya takati wandei pano maona vanhu vakuru vari pano taona ndonyevere mami
chokwadi munhu mukuru ndazviona hadzi haisi nhema ichokwadi vana ndezveshuwa totori paground ini tatosvika kukanzwa kwacho tanzwa zvese tiri vanhu vakuru musatye zvinhu zviri in order. Saka right nyaya mopinda mugroup guys, I'm just going to put in the link regroup revanhu vasina mabhuku paitine 2 kune revanhu vakabhadhira ma20 avo vari safe avo, koita revanhu vasina kunge vakabhadhira stake vachimirira kuti vema20 vanoti zvichaguma sei. Antika takuisa link iroro revanhu vasina kubhadhira mopinda, but haisi siri $20. Andi muri kunzwa zvimwe muchadhila nauyu wamamuchita nerafu panyakazushu haana rafu just musati mamujaira animaona muchazomujaira ende ndamuudza kuti anoshanda sei nepublic tati ashande nepublic anoshanda sei nepublic kuti agone kuti mutaura nemwirana zvakanaka. Saka ndichakuisirai anzi ndikukandira mari izvozvi chimbomira gogo madhumbe mira nditange ndakanda ilinki mopinda kugroup ikoko ndokwatichaitira zvese anditika. Saka mastand kwatabva andichatoziva tatangira kubasi kwakakurisa handifungi kuti ungaita munyama wokunzi ungashaya kwapakadai. Guys, Fanyakazi ari kuti we want people who are serious. Hatisi kuda ma-dropouts. If you are in, you are in. Kana one allocation from the council, hakuna kuzoti ndipe mari yako unoiwana unenge wakutozvitengesa stand yako to someone. Because vanava, it's a law scheme. Yevanhu, yes. Vanava ndishoma nditi. Saka if you are in, guys, be in. No dropouts. Vanhu vari kugrupu risina kubhadhara kwai tokumbira musapinze vanhu tenge tabhadhara makamborega kubhadhara makuti kwai tisapinze vanhu tinoedha vanhu taurai seni nangu ndatotanga ndatodzikira kuofisi chaiko ndikatopinda muofisi saka ndatowezvototi registration yangu $80 ndauda kutoiisa nhasi nekamwe kadiki kandinako pamwe kusera mangwana ndobva ndadzoka futi kuofisi mupedzise yenhikikiri yekanzuru yatove yekanzuru. To everyone out there, we have talked to people 300 square meters kuti tiassist kune vasina mawaiting list. So pamobhadhara deposit yenyu handitika council wants about $75, 30 for the interview, 45 for waiting list, but tichafanira kubvisa padeposit naika toita kuti mawaiting list acho angoitwa ka1 nemasatenge tatumira because they want them backdated to 2017 naika. So tichaita izvozvo ani muri kuona zvandati changamuchangamu mazviona kazvandati changamuchangamu zouya hayo mari mazviwa kakuti takuita zvino vanenge iri backdated to 2017 but tinogadzira nekanzuru kuti mupinde pamberi. Saka that should give you a statement yezvechangamuchangamu tatopedza changamuchangamu muri palive onemiwo futi taurai muchisirira paofisi yakaita stambid because mastenda they are under peace scheme not straight from council. Right, I think what so tapedza asikana isi tochidzokera tochinda. I think ndizvozvo pane chimwe mabetsera madiaris. Is there anything? Hello brother. Alright. Atimbo mirai guys timbonzo hanzvadzi. Matumwa pa Cape Town alright. Mabhadha $20. Mufa kuti bhadhara 800. Kuti muchipedzisa notapedza tachi yanga ine verification $20. Moiteswa mupinza kuma waiting list uko. Ndai ku office kwako. Andizozivi kuti nimine mudziva wemawira ndatumbisa kustarani. Saka no problem. Munopuwa receipt ikoko mochengeta receipt yenyu. Thanks Sanjad. With challenge naika vanhu vamwari pakutora mari dzamama isa through mukuru ine minimum of 10 orders a day naika then per month vane limit. For this month you no longer take money because you've got a limit. So I think what we'll do Smell is we'll give you an account, trust account yavo, so that money dzakakura dzipinde imomo. So trust account ya lawyer. So we'll give you my details this afternoon. All right. Saka hanzi mazvinzi mukuru inopa limit yekutora mari. Saka mukaisa mari limit ikango yema-orders ikangokwana ma-orders emari dzenyu hadzisakwanisa kutorwa. Saka pakaisa trust account yemaloya maloya yedu 1 ndeva vakapfeka vakachena advocate ava ndivo ava mavaonaka ndivo ava vari papa account where you can deposit your monies inozobuda imomo ichienda kubasa kwarinenge rinofanira kuti ishande haingobudi inochengeterwa. Isi tinosungirwawo nemutemo welaw society kuti ndapuwa mari yevanhu inofanira kuchengetedzwa. Vanonzi vamukome wacho ndevana vamukome ndi senior partner vari kuofisi ndininditwa mashava nditwa mashava business card rangu
Then paone the deadline imari andifuti paita clear. Paniona. This is my business card. Deadline Zati mari dzacho dzirikubhadwa sei dzese idzo 100 matora here screenshot card iro. Iro business card rave iro MC Mukome legal practitioner maona ka. Iro mariona nditika. 100 registration by Friday. Unogona fura nekuechisa 8 am. Angel May ari ku Donbrook. Vakabhadhira ma 25 vari kuenda pa waiting list up to Friday kusvika vapedza ma 8 hours then vobva vakontinua vakaisa palisi because takakumbira ka ndosaka takatiita tiri serious tokumbira kusaka 20 Friday deposit yako ne $80 sasa. Okay. Friday takufana kunza ma 350 tine counseling balance by Friday. so the area komadi kuti month end vedu pa Friday apa ndokumbirawo Friday maomesera vanhu vasikana registration by month end because date racho pariri aiwa munenge mauraya vanhu unokodzokera pa screenshot maigogo matini kapedza live unodzokera pa ndiviri unodzokera pa right ndikandisi ndikumbirawo kadira yes zvese zviri matora here. I'm sorry pamunda nditseura fa ndistera I'm sorry okada matora nditi matora ka guys mazviona nditi ka. Hi Sis Maggie, how are you? Please, are they documents kept in proof cells? Of course. Yes. By Friday registration chete then imwe mabanda ndekuti uchisa pa waiting list sokuti namba yemakanzuru vanoziva ngani kune makanzuru vanoziva sei kuti guys ndoidhurira vane kanzuru ayo madzikisa vane kanzuru vanoziva zvavari kuti zvikuti vanozviziva idhurira vane kanzuru vanoziva kuti munopindika pa uyu anodzani pa group pazvakavambwa inini ndiri kurepresenta sisi wangu ari ndikwenyika SIS MELLY ava ndo vamwe vachaita maningi vaadmin ndatotaura ndikati kumadiaries vachapinda voita nauyu vopinda nokuti varivokawo vanotaura vapinde vakamirira madiaries kuadmin iyoyo admin yekushanda nevanhu ava motipinda muchitimirira muri kuno kuZim. Thank you mozondipa manamba enyu kuseri nditautichazoopena maadmin toita admin ine namba yangu munayo I have your number ndikufonera saka you have it. Thank you. And unenge uchitaura nemunhu wasingazivi SIS MELLY vanayo but vanotekisiwa nevanhu vakawanda saka ndinayo mukaisa message mukangoisa message kuti mubva matoziva kuti alright ndiye munhu. Thank you so much. Chivareve zoti ndiyo yaya nyaya. Hanzi ndosaka fanyakadzi haipinda. Chisana nazviti toshana nepublic ndizva tinowana papublic izvozvo. Guys tine kwatoda kuenda ndei. Fanyakadzi ndo koni yenyu. Aiyo ndeyangu. Ndenyu. Yenyu ndepi ndiyo. Anditi. Panasha is my oh, thank you. My workani, my dad is manyama, my dad is manyama from my sister kuZim. I was going to say, but no so na papa phone. Thank you. And if you lunch straight away to lunch. writing manyama. Thank you very much. That's no change. Ndo vachanga admin wewe muchimirira chichiwa kuti zviri kwamba sei anything vane vachingondiudzawo kuti aufa if there's need for me to come back I'll come back to Harare. Hamusi kumuhwisisa mosara zvakanaka uko vaichifambe saiwa tinotenda nemusara zvakanaka anditi ka thank you very much handei guys bye bye guys. We are planning this to be a gated community. So it's still in what? In progress, yeah. Tichakudzai. Tikutoda stand ye project yedu yenherera yevana vataita namadhimba ekushapa kusiya vana chichi. Saka we now working towards kuti tiwane stand iyoyo kana zvaigona pano. Ndio pane nyaya yacho papa. Ndio pane nyaya yacho.
tiri in progress. As we progress, diaries will benefit. Thank you so much. Hai, mara kuti zvakanaka wakomba. Anditika. Tinakuita outing.